chinhu chakangoya ndisingachitarisire zvekuti pandakangozvinzwa ndakave shocked zvekuti ndakazvinzwa over the phone handavana kutozombopedzisa kuteerera zvafamba sei. Pandakangonzwa kunzi vashurwa vachibva vashayika ndakangopererwa zvekuti ndakatongobva pane vanhu ndikatoenda kure ndikangononyarara kuti zii ndichitraya kuti zvisinge kuti nditambire kuti ndimboti ndiri kurota. Zvaingoramba zvichingondidya zvekuti kana nanhasi kakubhilivha kakuzongotanga kuona nemazariro azvaita pasocial media nekuzoritawo mabody viewing kwataita ndokwakuita kuti slowly nditange kutonyatsona kuti zvichokwadi mukomana hakuchisina. Munoshanda nautaura kuti secrime chachipini vachibatsira kunhau dzemadhirama maloko dhirama zemuzimbabwe kunyusa maloko artist murikuzwawo sei nerona rasara kusaidi kwenini? Ndingati sekuruka vaibatsira vasingatarisi kuti vachawanei. Munhu aingoti akazviziva kuti apa pada kuitwa chakati vaingosweta chipini vachiisa kana zvichida mari vaingobatora nekuti ini ndiri muzukuru wavo, saka vamwe vese vakangotorwa sevazukuru, saka vanhu vese vanga vangori vazukuru vasekuru through inini.